Rai. Karena mambo jauh. Imuni cho kwali kuta mnomba. Makaita si. Munhu wachantu Kumwacha umuzi. Kuti akafira munhu akauya kamunhu. Akatumba akabvuma. Ima kuti amuzi. Akatose ima kuti amuzi. Urimo munomuda. ndomuda. Mura desa. Wozi panapa kasi nyaya yekuti yakatumba kudhara. Aisu atikuda nyaya inotenderera panapa. Nditika. Wongu chikomba ndinoita sei? Ndinochiziva. Uyo ari kutaura kuti akakubatai. Imi maakutandi. Imi maakusaidirana nechikomba. Chikomba kuti chatokurasisa ibwe chikomba chakapfuma. Imi maamega. Ndizvo. Nandizviziva. Zvinyowani. Zvinyowani kwandiri. Mukadzi wako nomunhu. Umuda. Uni chokwadi here kuti wakamubata. Pakatorara. Pane shopu chii papa chinyenda pacho pai pashopu pai. Imba yaitogara. Wakabata wakatora chii. Wakatora foni iyanganga ngashotika. Wakatora foni. Owa. Awakatiza. Wakatiza. Ituponye chii. Tembo mbizi. Oja. Mumboni wazi muno muda. Unagiza walikuja. Wazi pana. Mati mulichi. Tembo. Imulichi. Adiku jero. Mwa Papa ndinowanizangu. Pandakarohwa pakebhiri. Aliza. Mwana wangu weza. Ndiri mwana waTremo Chambasuka. Ha? Ndiri mwana waTremo Chambasuka. Orudi. Habari. Munhu wa mkone wa munaye na baba maembe ida taura zvinonzwika Pamusoro. Ini munhu yandinombonana naye. Munhu yavaisha mwari yawe wawangu ini. Nemukoma wawo. Waifamba wese vari 3. Saka munhu ini ari kundifungidzira kuti ndodanana nemunhu ini munhu yandimuzive. Zvakanzi bvuma chete kuti unodanana nemunhu wandirova. Tangondirobva handidzipa. Ndobva ati ndoda kutokuuraya. Kana sinotaura chokwadi ndikutokuuraya. Taura chokwadi kuti ndodanana ndikati munhu handimuzive. Ndakarohwa ndakadiridziwa mvura. Ndakasvika kumba. Ndobva atanga futi neni kundirohwa hama dzake dzakauya. Pana takunda mabhodho. Nemukoma wake akabata shana. Ame wake wakauya achitukana. Ndakamubvunza kuti kwai unonditi bvuma sei kuti munhu ndodanana naye. Zvakanzi daira chete ndibhadharo. Ndakati handidaire zvinhu zvandisingadiwe zvandisingazivi. Zvakanzi daira. Ndakati handidaire. Aiwa tingatopedza nguva. Zvakanzi naiye. Nyararai tingapedza nguva panapa chikomba chakabvuma. Tenderedza vanhu. Daya panapa. Chikomba kati kabvuma. Nguva chakabvuma. Angazi akapfeka kachoni. Kereni. Saka kana vachapatora kachoni. Ndine foni kapanapa. Kwaimamu kumusoro wauya avava. Nanganitoa akandimwisa mushonga akandiendesa kuchipatara akandisiya kuchipatara. Hama dzangu hana kana kudzidza. Mushonga wamakamwiswa upi? Muchu here kana kuti? Ndakuona kuti tevipi nekuti akauya nawo uri mukaguma. Maju. Akatoda kuti tawana adiki.
Huyu akafunze mtoto. Akatondisowa akandimisa mushonga hama dzangu hadzinakwana kuziziva kadhi racho ndeyakatotora akarirambira kuti pfuma chete kuti munhu unodanana naye. Aishi asika zvokupedza nguva pana akabata munhu zveshuwa iri mumba. Munhu ndakamubata Akabvuma kamunhu panapa anyomboori baba foni baba pana imimi zvenyu zvamakuda kutoti tenderedza. Ndosaka ndatichitaura kana vanhu vachitaura vanhu ngatitesei ngatiteererei. Zvamakuita izvi ndozve zvandamboreva zvetsuro zvipi zvezvi ende munoda kuhwanda nechiguru. Tarisai kuno kwatiri kutaura nei. Munoda kuhwanda nechi munoziva chinotanga kurara pamuri imimi nemumvuri kuti chii? Mumvuri. Sei muchiti mumvuri? Imimi nemumvuri wacho chinorota chii? Ndimi munorota. Iwo mumvuri uri wongo wakarara. Munorota makasvinura. Zivai shoma. Zivai chi? Hamungatauri kuti mumvuri ndiwo unotanga kurara. Samuri wati mumvuri unouona uchirara. Kapotseka. Ndokupotseka kwakari kuita futi basi. Dzina chatinoda kutaura ndichakanyanyisa nekuti zvandakubvunza izvo zvizvi mazvipindura ende maita sei mazvibata. Wani mukuramba panapa sekuramba kwamaita kuti ndakubvunzai kuti chinotanga kurara chii mukati mumvuri. Ndozokubvunzai maka kuti akapotseka. Sazoti karamba tichidzika nemunogona kuti apakapotseka zveshuwa ndakazobatwa. Dambudziko rine vana ava paunenge une murume wako ndopaunonzi nomwe murume ndokuda. Ukangorambwa chete naivo baba vakagara papa watongova mombe mashanga chero murume anongouya pauri because wagara uri lusi. Makabatwa muchinyeda imomo muchitenga goridhe musina kupfeka, asi nhasi muri kuramba pano chikomba chakamuvhuma. Orambira murume zvichireva kuti murume wachoka iye murume ndiari kutomanikidzira imimi kuti ari kukudai, but imimi matopindwa nechimweya wechipfambi chekunyengerwa manyeda kukaradzi. Akatoenda nemurume akatoti handichisina basa nawo, asi nhasi pano varume vashoma vanoti kana vawana mukadzi wavo akwirwa wonzizvo ndiri kumuda chete. Musingatotenda murume wenyu kuti ndakaita zvandakaita asi ari kundida chete. Motomurwadzisa kuti haana kundibata panzvimbo yekuti mumukumbire ruregerero. Murume akabvuma kuti ndaive navama yavo ndichitenga goridhe risina kupfeka. Chinoratidza kuti munhu chiri kumuda chii? Amadhume. Kuti amadhume. Ndadikitira pana. Zvokuti iye anozoramba sei ndikuda kubvunza ndati mudzimai wenyu munomuda here? Ndiri kuti zvaaita izvi pamuri muri kuti kudii?
munozikanwa ere kwa mai vacho? Ndotozikana. Ndakabvisa. Mune vana? Saka inini mamadhuwe mata amovada ndamurati maninyadzi dzakaita ndakuda kuti kwandiri amukaninyadzisei komba chakabvuma kapana ndodiripo makapa uya nenomudza imini uya nenomudza aiwa kutora chikomba chiye tatu imakuudza mudzayo Ishipa kuhana. kombigana nazo dzako Antumkwade. andikwale Ndakabvisa ndikwanisa pamusadzai. Batsirana Batsirana. zimewenye. Saka Kumsukwade kama. mukirwa ndidana Pamusadzai keishambisawe. tabuditi kwamadhuwe iyo kati vabereki iyo kai iri pachena kai chakamire pamusoro yakutyisa amadhuwe vakadzokera kuchikomba chikomba chinobva chati mari yangu haingaendere pasina ngatidzokera nefuti zvobva zvaenda musango muri kuona vanhu vari kuita mazvo adini idzokai vana ugare asi chatakukumbirawo madhurera amaaa then manyatsodzika madzika mayatsodzika kusazvimari aiwa tichanotaura tiri vaviri kumba murume wenyu ambofa akabvuma muno kuti ndichakubhadharira yazvikuti endai nomurume wenyu sekukisa paruzhinji matiradza kuti munomuda chienda munoradzana rudo mozouya muri kunako mondouya kumba kapeta kuna vamwe vasikwa musvikotaura komba jiya hamuchatiwapanga tokuti daa mazuva kwari nomuswatoyo ndopayaibuda chibhobu zvino achichatovanika apa nyaya yapo mani ndekuti amadhuwe ndinotwanga handinyadzisa Hata nyaya. ndadikitira panapa ava mukwashatanza mukadza mudu Ungwe. Ini ndine mazuva madiki asi mazuva angu ndokuti amadhuwa kudhara kwavakaita aifanira kunge paina baba anotonga musoro amadhuwa vakafa nhasi baba vanotonga amadhuwa vanhu vanototendera kubika kwavo saka tsika dzirikitwa naamadhuwa ava dzaifanira kuzikanwa nababa saka kutaura ndichipedza changamiri amaduweza ngatamuze kutamba dzamboini mama yo maonera naita baba amai ava nechikomba vakatipirana kubva nyaya ichakakuya iwo mukadzi usei ndinoenda ini ndouraya asi kadzawo ndiguma hapa tourayawo kuti mbo asi nyaya iri pachena zvaitongori iri pachena kuti chikomba panatosiya foni zvese zvitoripo saka amai ava vakachenjera asi avanaita sei vanochenjera amai matinogarawo vanogara zvinogarawo abereki kuzokunogatisana zvinoita vanozvei kwani
Paket depan Amadu kubanaza wenyewe unakara mangi kwa ndarao ndio wawili sababu unakara iwewe wakati mtumamba ndio unakara pesa tukwete sio wewe ndio sisi bana lazima ndio aende aina unakara majini tunataka kunabuja za pekee hiyo kuza roboti mfano no iwe zikama inzwa washamwari kana une imwe nyaya isiri pane iyi mufira chi mufira dare apa isusu toda kubatanidza muri ipi muri iyi ava vati vari kuda mudzimai wavo vakanyari kuda murume wavo saka ndo mutemo wavo kuti vanochangamire kuti imimi kana maakugara mukati memusha wenyu itai hunhu ukunzwa itai hunhu hwakadii hunhu chaiyo chaiyo ende munofanira kuti mumborayirwa futi iye manzwa munofanira kuti mumborayirwa weziwewe nyaya yakaoda kuisa wanaisa mhiripiri munyama ikunaka izvizvanwa iwe munofanira kuti murayirwe patorwa ana tete nanani nana gogo ukunzwa otorwa tete nani nagogo mwana wetu nyaya iripo ndeyekuti iwewe shamani enda ugare pasi muongeri because nyaya irikuitwewewewe mukadzi ari kukurambira saka gara naye pasi muchienda siyana ine kuenda nevakadzi vichi kumamai nokuti mimo kuti munenge muriko kumamai nekupi iko zvicha zvamuri kuita uko